Takubika mabitsi. Wagwan family, Wagwan Zimbabwe, we make zimdancehalll beat, all types. We make gospel beats, all types. Contact Booster Shine out of Booster Sound Records. Yeah man. Last and then how yakawanda guys ndiri pano. Kana kuri kutanga kusvika pachivhitivhiti chino, Booster Shine, please subscribe my YouTube channel to see more videos. Thanks so much vatsigiri vangu. Last time ndakagadzira nonzi ndangariro riddim. Thank you so much for like, comment and sharing my instrumental business name. Nasi no ndine beat guys randikuda kuti ududze zita. So zita rinonga ududza pariddim iri. Rinenge randinakira ndongodudza ipapo anditi. So handisi kuzoti ndanogona kuona nditi imbonzwa riddim rachona. This is my first pattern anditi. Handisati ndaisa zvinhu zvinotapira mukati but this is my foundation of my riddim. Inzwa it all. Yamani Zimbabwe, ndiripo guys rangu anditi. Ndaitanga kisa pattern. Number 1, this is my foundation anditi. Izvi zvinakira pa level 2. Pa level 3 andichaendi. Ndozoenda pa level 3 ndazwa zita riddim anditi. Yamani, it's a Booster Shine out of Booster Sound Records. Yamani, Wagwan family, Wagwan Zimbabwe, Wagwan boosters. Guys, ichaka chazva manje nditi. I think ndamboperera pano zvamanje. Kwete kuperera kubika beatika. I just upload only this one. Kuti yo unzwe foundation yeriddim nesetup yandaita kuti riddim iri ringanzi chiwa nditika, then I will follow your name. Unenge wadudza chi riddim iri. Kana wariti ronzi rufu, aiwa kandakisaka tumwe tuma gitare tukumbira mukati tunoenderana nekusiririsa nditika. Ndiwo zviri kwauri iwe kuti unzwe kuti iri riddim iri ngere mafaro here kana ngere kusiririsa nditika. Saka tosangana mu comment section nditi. Thanks so much for watching this video. Thanks so much for subscribing my YouTube channel Booster Shine to see more videos. Yeah man, is Dudza Booster BRK post the maximum. Wayo. Dance.